Right. Muri yeZimbabwe paita nyaya panapa Bellarmine Chatunga Mugabe panapa. Hey, vakomana vari kuratidza kunge vari kufoseredzwa kuitiswa zvinhu zverehab kuSouth Africa. Ndo zvinhu zvandiri kuona panapa because ukada kutarisa day 1 rake achitanga kusungwa kutorwa achinovharirwa nditi obva watarisa apa day 17. These are two different pictures dzauri kuona, but ukuona kuti ukatarisa kuti pa day 1 munhu akapera pa day 17 munhu akutoita matama and it looks like anenge ari kumanikidzwa kana kutodya imomo kana kuita sei. Hazvisi kunyatsonzwisisika kuti zvii zviri kunyatsoitika pa situation yemukomana. But inini I've come to realize kuti feel ndega kuti vabereki vake vanogona kunge vakatosvika pa the extent yekutonyatsotadza munhu zvezvezvo kutongoti alright unomuudza murume mukuru. Kuti murume mukuru anonetsa kuudzira ukuthi akutoziva even nhaka yake share yakapuwa nemudhara wake. Anosvika pa the extent yekuti ukamuudza anokuudza kuti alright ndazvinzwa kodzokera unoita life yake yanga achingoita ende hauna zvekuita nezvazvo pamusoro pacho. Unoona kuti iwe usazodai so. But situation iyi kai ndava ndatanga kufunga achinopinda mukoti zvakatanga kutaurwa pakutaurwa kuti vanhu malawyers ake kuti skiri ratongoopa kumanapo kutongopleada guilty apo mandi mazona because zvebail zvaramba kutongopleada guilty kuti titongoona kuti sentence izobuda yakanegotiatwa yakadzika. Ndo skiri ranga rakanzira kuti vamwe vakati aiwa mazano ekuti abude. Banda akatoona kuti no harisisombori zano rekuti abude kuti atapleada guilty kutoti atopuwawo kamutongo ambogara imomo vatowana mukana wokutoti mukomana atopinda murehab something I don't know kuti chi pamwe kana ari panze anotsanya handizive. Pamwe anofarira chikafu majunk food type chikafu chekuti chiri kumudya muiri kana kuti pamwe ndo zvinodhaka zvacho zvavanenge vachitora I don't even know. But it looks like kana dziri beans dziri kumubvuma nemacabbage nebeef inopakurwa muno mumanhikiki nemuSouth Africa muno mumajeri zviri kumubvuma honestly speaking because ukaona zvinhu zvakadai so zvikaizvo isituation. But let me address something here. Nyaya ndiri kuona iri kunetsa kune vamwe varume vakuru vakuuya vachitaurawo nyaya idzi, but inini sorry zvenyu kana manga musingandizive inini ndinotopindura nyaya idzodzi handinotodzitora serious. Right, chekutanga umwe ari kuti hanzi uri benzi unotaura iri kuti mwana haagoneki. Rekedza ndikuudze chokwadi imimi izvi zvandiri kutokuudza izvi kunotori nevabereki vakawanda vari kuchema, vabereki vari weak vekuti iwo you think kuti mwana anogoneka because watogona kugara wamubata wako achiri mudiki kana kuti uri kukomenda nyaya dzausingazive pamwe usatowana nevana vacho. Kune vabereki vakawanda vanotadza vana because unongomutadza ari pafoundation. Vanhu vabereki vakawanda unotadza mwana kubva achiri mucheche, kubva ari kadiki so uchitomutadza uchingomuspoila mwana akazoda achikura achifila kuti ane zvese ane everything. Mwana unotomutadza at the end of the day because unoda kuzotanga kuzomuonesa reality life atokura wakumuti this is not right, but kubva ari mudiki munomboona nguva yekumuti this is not right. Makatoendesa kuchikoro zvikapedze muchiti uyu arohwe president son, mwana wapresident anoroverwei mukuzviona kuti zvinhu zvisingaroverwi mwana haisi musikanzwa hazvina basa. Mwana unonge watomutadza kudhara itori bad parenting chero nemari zvinoitika izvo. Right, number 2 kozoitawo vamwe vari kuuya vari kukecha mafeelings, vari kuuya vachitaura zvineka kuda kutukana neni. Hanzi iwe benzi iwe dofo iwe nyaya idzi dzauzere dzinozodai so chichi this and that. Guys, let me tell you something. I don't expect munhu wechirume kuti agare palaptop yake otaipa achipindura paningi rinenge richitaurwa pana achida kuita zvekundituka mainsults kana kuti whatever pori kuonera sedza pafoni uri papi paipo uri kuonera ipapo kuti uri patablet wotaipa uchida kuswera uchitukirira. Zvine zvazvinoratidza kuti iwewe kana uona uchidaro you are a weak man. Varume vari weak ndo vanoswera vachiswera kuda kutukirira vanhu vaya ende zvinototiradza tozviziva zvinhu izvozvo because iwewe chaitoti utongomuka utongofila kuti pamwe ameno unogonofunga kuti pamwe une zvekunyatsotuka zvacho here. Tikangokupindura ka1 ndimo you be the first kutanga kuti ari kundibhula it's bullying yakuite. Munotanga kuti kuchikoro ndo type yekuti anenge achidena zvisingaiti chikizira vanhu ukamubomora ndiye number 1 kumhanya kuoffice kunoreporta kuma headmaster kuti ningandirova maprinciple whatever mandikina munoshandisa iko ndiye anenge ari number 1 kunotaura kuti ningazondidai so. But ari ye number 1 futi pakudena
hazvisi right kuti munhu murume ungojaira kungobuditsa mashoko ekuda kungotuka pese pese nekuti isu tozviziva. Isu hatirwadziwe nekutukwa netumashoko utu. Barerero ratakatoita isu takarerwa nemaovetikes maveterani chaicho. Uchimuka kuseni ukatononoka kumuka unomutswa nembama ende zvanga zvitori normal daily routine. Kurohwa tisingatomboita zvekurohwa netushamu twemunorovesa vana unotoita pandotorwa chitorobho chaicho tonga kutokuratidza mavanga ekurerwa nemaovets wanzwa. And we were not even bothered. Tanga tisingatombodzwe masweet words ai mwana my son this that nonsense. Otomuka otondi irafu ukatodai so ukuone uko uchidai ukuone uko hapana uchikura uchihadhenwa. The way yatakatorerwa saka nechirume yakasiyana nenorerwa vanasikana ndo vanenge vachi my daughter chinchi zvese bo achingorayirwa achingodaro noti kuti inini you think kuti unoya panapo utanga kuti ndishauda kuti hai iwe dofo iwe benzi iwe chakadai iwe no come on now ngatingotirei kuva vanhu vanorizina vane dzinodhonza. Usafungudzira kuti isu hatina zvekutaura tikatotanga kutokudzosera panapa hazvizopere mushe zvinhu izvi ukunzwisisa. Handimbofe ndakatsamwa neizvozvo but ndinotoona kuti kuna vamwe varume vakuru kuti vakajaidzwa. Unotokura wakajaidzwa kumba kwenyu kuti maybe zvese zvaunongotaura iwo wainzi kana the prince the whatever muchiudzwa kuti tauriswa zvese zvamaitaura. It's okay guys but kunoku manjeka hakupengerwe kana makatojaira kaunhuke kungoti munongomuka muchipenga tinozokunyarirai. Zvakangofanana nevamwe vanhu kuti anogona kuuya panapo bvati pana I still remember zvambetika umwe ndizvosvika kuti news dzako dzotaura bo kana studio yako hataiona iri right but problem yako i1 iwo nyatsotenga masmarts man tenga masmarts kwete zvangu zvauri kuita izvi rwa masmarts iwo uyo wakanyatsochena akomanaka ndikati unotonyatsondiratidza kuti even kubva kwawakatorerwa kwacho hakuna anenhingirike because one thing chanofana kungoziva ndechekuti hapana pekuti ndauya ndakapfeka kunge benzi kana kunge chii zvitori right zvakadai so hakuna kana anotombofa akava bothered nazvo izvozvo. They know vanhu vese vari kuona generation yevanhu vakuru vese vari kuona they don't have any problem. Hapana kana one day unomboya uchiti but wakapfeka zvakasviba zvakaita sei no zvitori bo zvakadaro. Ndochipuwa at 32 now ndochiudzwa kuti hembe dzinoda kutengwa dzakadai so ndichiudzwa nemunhu anopfeka ari kupfeka zvima air force zvekuzimbabwe zvema$10 ndiye anouya oda kupa pressure. Unotouya tiri kudzidzisawo live. Hapana chinhu chamunombofungidzira kuti chinotomboda kutomboshamisira kana kuti chamungada kutaura chekutoti pamwe tinenge tisina hatina nguva yekuya tichitaura zvinhu about izvozvo. Panapa tanguya unoudzana nyaya zvinhu zviri kudai zvatopera zvekuda kuzopinda kuti wadi apa wazodai so iwe zvaunotofungidzira kuti unoningirina isusu vamweka nevakatotirera vanotozvirambawo kuti this is nonsense. I remember inini when I was about 28 around 29 years ikoko kumashuru ndakatenga imwe benzi yangu so ndanakidzwa zvedu tarwa road ndapinda border tasvika zvedu paZimbabwe. Mudhara wangu chachanya kundibereka havana kumbocelebrate that car not even one day. Not even 1 minute. Ana amai vanocelebrate. Mwana wangu auya, wagona. It's nice wapurudza. Madhara anenge akagara uko. Then wadzika uzondawo kunomhoresa. Makadi. Aiwa wotofara. Mwana wangu you look healthy. Chichi aiwa zvaita ndafara ndakuona uri mutano. Everything bo zvatoita. The next thing mvanzi iwe ko iwo ningirikini yako yotitaure manje nyaya dzisingade pane wakadzi unotenga mota benzi inodhura company yako iwo kana any business rako uri kuita une business riri kuti mota iyi kana tikanzi yadhumira unokwanisa kutenga imwe nemari yonoshanda kana even per month or per week. Can you do that? Ndikati aiwa sasa zvakuita zvakanzi you are very stupid. Famba nezvinhu zvaunoafoda uri kumhanyira kupi pressure ndeyechi. So at this age ndakabva ndaunderstand kuti chinhu chinotodiwa is investment.
takumhanyisana nekurova ma-investments. Hatichisina kumhanyisana nekuti wanga wadai so. So nyaya idzi dzekuti vanhu munouya muchingomhanyira kuda kungomhanyira kutukirira kuita sei, guys, senai nadzo hazvisi right. Handidi hangu kuswera ndichitaura zvinhu zvakawanda panapa nekuti vamwe venyu tikatotora even tikototera maprofiles enyu totanga kutarisa life dzenyu dzamukurarama. Pamwe chinhu zvinu chautori nacho efoni iyoyo unoitotione. Hatidi kutaura zvakawanda kuti pamwe unenge itori inhingirikini idzodzo dzamunenge muchitongoitwa ipapo kana kuti watoconnectwa pawifi yenhingirikini. If you know. So hatidi kuudzana zvinhu zvisina nebasa rese panapa. Let's focus nekunzwa nyaya zvatinenge tangofambira. Isusu totozvigona chaizvo ende tinotopindura. Handina kana usimbe iwe kana uchibvunza vanhu vanonzwisisa panapa unoona vaitomboya mwada kuzviti anototukirira vachitozodzoka vaponja mweya. Pressure yavaya vanayo itaipedza yese kusvika taakutaura takafambirana so. Unotaurisa zvinhu zvisina nebasa rese kumana. We are here for news. We are here kuti tinge tichizwisisa nekuonesana zvinhu zviri kuitika, and we are happy kuti tese tiri vapenyu tiri vatano tiri kuwanawo mukana wokunzwa nyaya dziri unfiltered at any given time. Pakatoitika nyaya tongoya totoitaura sezvazviri, zvinhu zvokuti zvanga zvisina kutomboitika kumakore ese kumashure uko. But izvezvi taane access yekukwanisa kunge tichiita zvinhu izvozvo. So let's focus on that. So nyaya yanga yari panapa ndandirongotaura mhuri yeZimbabwe ngatichidzokera pane nyaya yedu ndibva ndabuda zvangu ndorova pasi. Inyaya yekuti Chatunga Mugabe ari kutanga ari kufoswa zverehab, forced rehabilitation, ndo zvinhu zviripo, and I believe kuti family yake iri happy. That's why totonakirwa nekuti zvikanzi haangango plead guilty kudi havatozowa kuti mukomana anodzoka atoo munhu kwaye, because vanenge vasingachadzoreke, mari dzacho vanadzo. Kuna vamwe vanoziva kuti hanzi munhu akatanga kuita kana kubata zvinodhaka achabroka kuenda kuzero. Type yewealth inenge yakagadzirwa nevabereki wavo haibroke nekuti vanenge vakaiswa pane inonzi family trust. Iye anenge achitopuwa mabusiness ari kurana, iye anenge opuwa yake mari ndo yaanopuwa every month yekuti anenge achiita zvelife yake zvaari kuda, pekugara rent haitese. Saka zvakwaari zvinhu izvozvo zvinenge zvakangofanana nekuti ari kutenga chikafu chaari kutodya, mari vanenge vanadzo vakomana ava, ndo zvinhu mamiriro azvinenge zvakangoita. Saka musazonyanya kufunga zvakawanda zvinosistereke muchizoti chinchi. But inini panyaya iyi ndiri kuonawo kamusiyano zvangu. Maybe ndini zvangu munhu anenge anotaurisa kana kuti anoonesa. Chindiudzaiwo imimi kuti munoionawo sei nyaya irape kuliendi chindirekera ndaneta kamunakiro Kenya.